Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Keti Masomera achinyomba maititi na Tom Jones kamuchachilo na Tom Jones ala one man one kokiro ari kudedzera kuti endai munofira kure muri kucelebrate kufa kwa baba wa Madam Boss chi chakadaro Raymond. Echituna chakaita satiti titi ndeumwe futi ane full blown kamuchacha unongoda utukano kuti vanhu varwadze woda kuhwanda kuseri kwechigunu uchinoemba hey amen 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 askide unoda kutuma vanhu kuti varwadziswa wakahwanda nechigunwe manje isusu hati safe mashoko manje tinoyatotaura kuti Keti family mikongonyini ana mai venyu maibwanya pamhata penyu kokakorenya munoti munonamatira vanhu tangai maidira kumukosho wenyu muregeze murembwa pawawa mimi mbuya murata tangai manyengana nakacheya kana manyengana muzvara futi imwe mbavha makajaira kuzvara mbavha dzinoshungurudza nyika yese then we start from there tobva tayochiti again and again rust mbondiridzirewo yasystem tazvidei kuti ndiwe wakazvikanyira wega kamuchacha ndiwe wakazvikanyira wega tina basa newe kamuchacha ndiwe atenga uyo akaoma jende kuti atuke Madam Boss musi waafirwa but hatina basa nazvo because you know what at the end of the day even ini ndichafa iwe uchafa mai wako vachafa shushu wako vane jende kufara kafriza vachafa munhu wese achafa so it's not a big deal inguva chete saka usafunga kuti you can kick a dying horse because isusu manje maminions aMadam Boss manje tinoya pana probert akumamira mukanwa manje sezvatiri kuita izvozvizvi mukosho wako kamuchacha mukongonyini mudhidhi wenja muchaza wakaora embumbu enuka igwelesa gweva wonke muntu uyafuna uyazekelewa yeni azekelewa esilasheni wena njalo tuvu mgodoi ndiyo wakazvikanyira wega ndiyo wakazvikanyira wega unga uchida undidi hapana kutosvika 1000 baba vako vakafa wani unga uchituma Tom Jones kuti hanzi hey ndaunoseka kuti sekuru vafa sekuru vafa kwayo baba wako vakafa zvamai veve plastic kumba kwenyu munomutsa vanhu nekokora baba wako vakagofa nei zibechera maibwanya kumhata kwambuya murata kune matuzvi satanyoko kambuya muderere kane mukongonyini una confidence haukwanisi kudai zero confidence you wear fake bam haini namukuka ndife ndakapfeka garo refeke ndomira nezvozvo zvandakapiwa zvawapiwa nashe ndinogamuchira handirambe ndinotora handirambe uri kuramba bhodhi wakapiwa naMwari uchipfekera magaro kamuchacha kurura magaro uratidza vanhu flat screen yako yawinayo kupfeka magaro kuda kuita saMadam Boss you are obsessed with tire you don't have any bum you are flat like back door flat TV kupfekera magaro hauna magaro chingouyawo zvako sesara maidhomi uchingotenderera uchingoratidza ndinogamuchira handirambi ndinotora hauna tako uneka dako kufurwa dako naKaden indai kuona kachigeza kudai ndaita akomana Facebook is fake social media rust social media fake this one that one that they comment it if you see her in real life social media no nice you run dedako look you see Dominic is this one for kamuchacha like this another one face bundu gwembe fake na fuck tutako kude iko kamunoti kacheya kaTom Jones kakaoma kuti ngikahwiza mukongonyini kamhashu dhumbudya kamuchacha ndoona vanhu vanouya palive munoona kuti isusu vana mai Dominic tiri maoriginal ini ndiri maoriginal me I don't fake life this is me with my hair you see where my hair starts but ndine mari manje manza yangu ndeye mari kaini takasiyana kamuchacha anorarama nerake mukono unorarama nekurarama nerake kurarama fake life negwere wenga inini manjika ini handiti zvefake zvekuenda kaiswa mazi eyelashes nekuenda kaiswa wigi ndakapfeka hembe nemagogo nechichichi but ini ndoya ndakarova simbu mama apa ndakapfeka mapatapata etuyu
that is mama. But pamari ndiri chibaba chako international thief unotozviziva. Waitofonera boss kuti boss this railway data because uri bishu renzara no money zero broke bitch hure renzara. Ndosaka baba wako wakaora jendo kumbudzi uko 6 feet undercover again and again and again and again. Wakarwadziwa. Ndaona makomenzi achitendera Keti akaseka wamurata wakadi ndindakavati vapinde nejende mu6 feet. Ndindakavati vatunde mbavha yakabira nyika yese yeZimbabwe. Muchaziva here kuti kakazomboti day all spent kamuchacha fork of money international thief ashawa hakuna. Tom Jones hanzi ifana zvowi hauna chauri kuraramira panyika. Isusu tinonyasa kuya panapa muchizungaira kunge musuru wemuhovhorosi. Isina kubvarurai Tom Jones mukosho uri ngochani yenzara wakanzwa nekudhaurwa kumhata kudhaurirwa mahara sendi hauna kushandiswa kwaunoitwa nainternational thief hauna sendi rawinaro hauna zvaunoita hauna basa uri chitunhawo chakafa. Dai wangoenda wanovolontiya kunoitiswa kuGreat Hope ofuridzwa woita chihistorical monument pose hauna kana basa because unoziva kuti chii here Tom Jones Queen of Peace. Madam Bossy sister yangu zvayo but Queen of Peace ndewangu zvekudaro. Ukada kuya uchipeta vanhu vaiva ndokugofa kumukongonyini iwe uri ngochani yakajairwa. Saka inini ndokuinga nedrill because uri ngochani yakajaira kufonyorwa kumuchaza kumukongonyini kumudhidhi. But inini zvandokuita manje ndotora drill ratata manje ravanodrillisa kumadziro leya ndokudhirila mudhidhi iwoyo. Ndapedza ndoenda kumurume wakamuchacha uyu mbavha yenyika yeZimbabwe international thief ashawa kuna ndonodrilla kumukosho. Ndapedza ndonodrilla kumukosho wanhubu nababa wake ndokutedza imese one by one ndichikupeta imese nchikuudzai kuti midhidhi ine ndove muchaza sikala sokubocha hamba nini lofele gangeni lina tinotavare Keti family uda kuya uchititonga nebeche rako nezemo rembwa pawawa rine full blown. Hatina full blown edzi hatitongi necoward rakabva kubudiriro. Uda kuya usikotonga vanhu pasocial media. Who do you think you are? International thief ashawa hakuna pamhata pamaibwanya pane matuzvi again and again pamukongonyini pambuya murata. Haikona kuda kutuka tera uchiti Madam Boss Keti akazoseka wamurata. Ndauya ndakazvimirira semboro ndichitaura kuti pajende kufa pavamurata pane matuzvi pakaenda kumbudzi nejende kufa again and again. Ndazvidzokorodza futi kuti jende rababa wako iwo rakafushirwa pambudzi apo. Pawakauya uchiti baba wako vakazotunda chiwanga usingazivi kuti baba wangu wakafa. Saka what is so special about baba wako iwo kuti vakafa baba wangu akazodini. Ndisi takavati vaite zijende rakanofushirwa kumbudzi. Isusu tinei nazvo zvejende rababa wako vakasiya. Fanike baba wako iwo vaifanirwa kuisirwa concrete kuti kana mweya wavo usatombodzoke futi because havana basa. Baba wako vakasiya zvara chidhumo namasendeke mbavha gororo. One celebrity rakaenda kujeri isu hatina mbobvira takaenda kujeri. Celebrity remukongonyini remudhoto mbavha gororo chidhumo namasendeke koni woman international thief wakaendera kujeri kunoba mari chete plus hauna confidence unoita magaro ekupfekera chete chimbotanga watiratidza garo rako unongorifugura kudai vanhu vaona kuti iyo original kudai tobva taziva kuti wakapenga. Inini challenge yangu newe kamuchacha ndeyekuti fukurira vanhu garo chairo iri vanyatsoona kuti chidya ndechako negaro iri because iwo ndokuziva kareal life. Ndairara newe pamubhedha wani unopfekera magaro kurura remove am kurura uye man to man. Tinoda inonzi man to man challenge iyi tichiona chidya chemukadzi negaro kwete kuya kamutsunyarunya kahwiza kamukongonyini katseteke kamudhumbudya fongo wakapfeka magaro ekunyepera uda kuita sataira uda kunyeba unga huna basa naye mudhidhi wenje sunu wenje. Anyway tochienda here. Mazepe want to join his mama. Mazepe ndina gym coach wako. Coach wedu wako gym ari panapa Mr. Mazepe. Icon. Wondidi hapana. Pana zvaunondiita ndoramba muchimbono mandiri panapa ndichivukura.
Mr. Mazepe. Mazepe. That smile is Mazepe. Wakunzwa mama. Yes. Tashika 1,000 kudara. Walk off my point. Tom Jones, your days are numbered. You are going to die like a maggot. Like Madam Boss and Queen of Peace, they are very brave. Yeah? They told us the journey of their brother's sickness. Hapananga singazivi journey yeurwere hwehanzvadzi yamadam Boss yaitove awareness yakatomotivheta nekutobatsira vamwana. But because you come church, you are a dumbass bitch and you are a dandao. You cannot even, you call yourself a celebrity, but you cannot talk about sensitive issues like nyaya addiction, nyaya liver problem, nyaya dzechichi, dzeaids yauinayo full blown. Haudi kudzitaura unoda kuyoshaya I got money. Isusu takatomotiveteka nestori yamadam Boss neurwere hwehanzvadzi yavo vaitotaura paya vachitoita mavhidhiyo vachitodzidzisa vanhu vachitoita futi awareness vachitoratidza futi kuti chero uri celebrity unogona kutowirwa nedambudziko reurwere. Isu semafanzi nemafollowers amadam Boss takatomotivetwa tikatodzidza, but because you come church, you are very stupid, and stupid as always. You are finding a fault in that, and you want to pay Tom Jones to come and laugh kuti munhu afirwa just because you don't have confidence. You have low self-esteem. You have, I don't know what is wrong with you. Maguru enukayo, twele umpumbo body reyo, oh bocherwe, don't know, you know. And then you want to come here and think you can just come and say, hey, Tyra, hey. This is, we know that you come church, you don't have confidence to face Tyra face to face. That is a fact. That's a fact, no doubt. You can only face Tyra by paying Tom Jones. I used to be your friend. I know the story. Saka vamwe vese vari mucomment section anogona kutadza kuziva, but I know the day you paid Tom Jones to insult Madam Boss, I was there. You even asked me to pay him and I refused because you thought I was very dumb. You wanted the proof to be on my name, but I showed you that I drink, but I'm not slow. I'm not a slow learner. Yeah, so I know you are the one who is paying Tom Jones. So because of that, now you come church, I'm going to deal with your mother. Yeah. If Tom Jones continue to insult Madam Boss, I'm going to deal with your mother. You when I come church, I will make sure that your mother and my branya, they suffer in the hands of me, because that is my job. That is what I do. I do it just to make sure that I fizura you, because yeah. As long as Tom Jones akabaya live ndadzoka pachigame chekumama manje. Tom Jones akabaya live achituka Madam Boss, ndobaya live nchidhira namai vako namai bwanya nababa wako ane jende riri kumbudzi. Wapedza zvababa wako akaputika here iwe nhaiwe international thief. Unoda kuya pano hewe baba wako vati vaputika. Koya kuti Meli Diaries unotaga Meli, ndine basa na Meli munhu ane zimhino rinenge musabhinya inini. Satanyoko chii chinonzi Meri ndokubvisa futi ungatage munhu ane zimhino uda kuti asvodipedzera oxygen yekufema. Ndiani anonzi Meri? Ndiri ngomwa here inini? Kana wakanditarisa unondoona sendine orgasm inowestika isina no child, no kairi, no nothing. Kuti ndoita basa rekunotenga vana inini. Ndine orgasm inotunda chaizvo, ikona zvizimunhu rine zimhino rinenge musawabhinya rakatiza kwaraigara uko richiita ubhinya kuRustenburg uko rikauya kuzowanda kumaCOS kuUK. Meri waane mapepa here zibeche rine matuzvi? Waane mapepa iwe Meri? Hanzi Ed Summers. Oh, my sister is here. I didn't see you. Unodhiwa kundikanganisa futi kana ndauya panapa inini ndenge ndakanwa zvinhu zvakawanda, musandizanganisire nyaya munondivhiringidza futi. Ndisei ndingoita flow like the way I want to flow.
mukati Samazi, mukati Meli, mukati ichi ndozovhingidzika. Makanganwa here kuti pane one inomborusa. Meri zibeshe rine matuzvi rine murume ane hepi pabeshe pamhata pane honye. Une mwana iwe wakamboita mwana iwe. Zimbuya repakona rine zimhino nekumeso kule tie and dye kumhata. Iwe ndiri kutokuda manje waita like wataurwa panapa. Mazimhino akafenengana. Mboere zvekuti nyaya yako yekuonza zimbu. Come chacha. Yes my love. Come here baby. Come here my love. My husband. My husband. You don't want to talk now. Oh, I just want to take my jacket. I come here. Jacket? No, come here, my husband. Don't do that. Don't worry. Tata no look life. No, you know your husband too, but Tata, don't worry. Me, I will tell Tata that I was confused. My injury was loosened. Hanzi ko Meri vana hasi vake Meri vana anowane piko emimi zimuno rine utsinyeri rine kumeso kwakakwasharara kunge gwavha. Foko. Are you sure my in-law? Yes. Now. Oh, now it's good. Yeah. It worked. Yeah. But change this one. You can make it barbecue. That is my in-law. I can remove. No, I don't like that one. But my husband, my sister's husband, I want to ask him something. That one, was it nice? Was it nice? But tell Shami to give us more. Sure. She is here. Did you finish the one? It's gone. You finish. You remember? No, I gave it to that Jamaican guy. You remember? I give it to you. You will smoke it. You will finish it alone. No, I didn't. I keep for you. You have. Yeah, but if you talk to Sham, because she think if I take it, I will finish them. I will fight them. But you go and ask Sham. Just tell Sham to give us. Yeah. Kamuchacha ibva pano mhani yemukongonyi ndati tanga wambonoisa soda kumudhidhu. What happened to the volume? Did they say reduce it? Or did you connect with a different phone or what? Domene HMFP. Gamba wapera nezemo. Ona zemo rikakuorora. Iwe wakazimamira wega. Iwe wakazikanyira wega. Iwe wakazvikanyira wega. Iwe wakazvikanyira wega. I call. Block. Iwe wakazimamira wega. Iwe wakazidhonyora wega. Dhonya. Iwe wakazidhonyora wega. Nyaya yako yekuwata zemo.
Iwe wakazvimamira wega. Iwe wakazvitonyora wega. Ndiwe wakazvitonyora wega. Iyo nyaya yako yefull-blown yedzidzo. Nyaya yako yefull-blown yedzidzo. Nyaya yako yefull-blown yedzidzo. Ndiwe wakazvitonyora wega. Tonyo? Ndiwe wakazvitonyora wega. Ndiwe wakazvitonyora wega. Wondidi hapana. Kamba wapera nezemo. Ona zemo rakakuorora. Iyo zezemo. Nyaya yako yekuwanza zemo. Nyaya yako yekuwanza zemo. Iyo wakazvimamira wega. Pandosvika kumba ndosvikwa tata mama kona kona. Mama kona kona, you looking you like. Chimaisa zita. Ugamba wapera nezemo. Ona zemo rakakuorora. Maibwanya muri dushi. Dzidzisai hure renyu. Kuti risiyane namatamu bosi. Maibwanya kumhata kwenyu. Tata and me, we are expecting. Me and Tata, we are expecting. Zemora kuchemeta. Tiona nasi, zemora kuchemeta. Tiona nasi, zemora kuchemeta. Madi, nae mabonga mamchida kuitei. Because unoziva kuti chieni. Unoziva zvandofarira manje. Ndezvekuti imimi pamune mine hasha manje indenda kadhakwa manje makoments ndenda katarisa pascreen but ndendisingamaoni manje. Those andinozvidira. Ndidzoke neimwe phone. Hey. Kamba wapedzwa ndezembo. Bati. Kamba wapedzwa. Iri. I see. No, Samsung. Ona semorita kuorora. Samsung. Zvamunofanirwa kuziva manje ndezvekuti handina basa nemi manje Maketi Family manje. Ndine basa nemubusiness family manje. Vaiziva. Vanga wakandimirira wewe vanga vachida kuti ndiye kuzogofa yekumhata. Ndo handine basa navo. Imimi Maketi Family handina basa nemi. Ndoda kuti mungoziva kuti kubeche kwenyu kune matushi. Kana uri Keti Family chatoziva kuti mhesha yamai vako. Waiziva. Every day makuseni paunomuka ingomuka uchingoti zvakanzi naKeti naKeti Family. Mheche dzana mai venyu nana mai bwanyu. Nana mbuya murata. Namurata vane jende rakarara kumbudzi here kwako. Handina basa nemi. Zvamunoita makoments enyu aya munenge Keti akatuka murata. Vamurata kana ndikatovaona
Pandinenge ndavaona ndavatsinya jende because jende ramurata rina basa rakanga riri useless. Vakasiya chinhu chavo chavakasiya vaita orgasm. Hatidi orgasm dzinoba. Orgasm dziri toxic. Hatizivi kuti tina spoon on blue. Handina basa nemi. Muzizive kuti ndiye ndakatarisa pascreen but chaunenge uchiona magirasi inini ndiye ndakadhakwa. Saka paunenge uchipinda nemehe chichi tara uchingoziva ndati maibwanya ndakukuisai moto kumhesha ikoko uda kurovesai nelightning pamhata naabwanya nambuya murata. Ndinoza munofanwa ungosara muchingoziva kuti paya pamune muti zvazodii panapa isu se takadhakwa but hatimiri kutaura kuti Tom Jones. Yes, who off it? Don't do that. Aiwa ina kuita madzima budget right? Yangu dzima hold on. It's turning off. It doesn't understand Sean. Can you turn it on? It's not on. No, it's on. It's not. It's going to turn off now. Yeah. No. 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 Check inside. Alright. Phone is going out. Okay, yeah, on. Right, on. Yeah, bro. But I don't mama. No. It went on and then off. It was on for a minute, then it went off. For a minute, then off. Alright, ndakuenda guys. Yeah, baba. Boy, yanga iri boy. Devil is a liar. Anobatiza masimba. Munobata my Jew. My Jew. Where's the phone that was playing? Kambwa kakachitamba apa. Unoziva kuti kanonzani? Kanonzi maititi. Hey, that's your business. What do you mean? It's Okay. yeah, but it's your business between you and Mighty. No, it's a business. In a gift voice. No, this is not business. This is the name of the dog. Oh, the dog. Yeah. Mighty. That's the name now. But it's still there. Mighty. The Mighty was Pesuka giving everyone the nyash. Was the nyash full blown. Hey. Yeah. You must understand that dog's name is Mighty. To me too, I will fight you. What do you mean that's your business? Aye, man. What do you mean that's your business? You don't know the name of that dog. Kuruva. Yeah? No, speak Kuruva. No, I know Kona. You don't know the name of that dog. Just say Mighty to you, see, she will come running. Oh. Hey, she's coming. Good. Play. Who play music? Thank you. Okay. Tumbezampana wedu kamera tumbezampana. Hey, but now I need to go and start barbecue. Mera tumbezampana wedu. Ampana wedu anopeza masports. Timetena. Akandika Sekuru Gudo manje. Sekuru Gudo rest in peace. Takuridza manje sekuti Sekuru wa rest manje. Samira zvekuti kama tushe vana. Vari kwa ndimi ndoga. Kama tichakapesana kumoko nyika
hanzi kumhata kwagogo musaladi asi hauzivi kuti kumba kwedu tomuka tichimhoresana tichiti mhata wamuka sei mhete zvekuti kumhata kwagogo musaladi ndo zvinhu zvaungafunga kuti wapeta here kwedu katinomhoresana tichiti mhoro mhata haisi nyaya imbotsvaga zviri nani wanyerere bachinda hapana anooneka sekuri gudo rest in peace magumo kwaionjeka kuriona asi vakatsakati snake family mbonyorai zvenyu kuti rest in peace sekuri gudo tena inana cheya ndamboona rest in peace sekuri gudo ika hai rest in peace sekuru magumo kwayo nyika vaitodawo kuriona asi vakatsakatika cherechedzo rest in peace sekuru gudo kumagumo kwayo nyika isi tiri kuchema namadam boss naqueen of peace katika hai mafanza madam boss muri pano here nyorai rest in peace sekuru gudo we celebrate your life kumagumo kwayo nyika asi vakatsakatika okay comment section kana muchida kubharirana hapana pandinokuitira mina ngeni ndau kana muchida kurwa mucomment section ndoziva kuti business family inopedza tongoridza 3 chete dzekuchema namadam boss tokontinya ne5 hazara ipi sekuru thank you snake family zorai murugare sekuru isi tiri kuchema nevamwe vedu isu I know Queen of Peace, you watch this, my sister. I have you in my heart. Madam Boss, I know what you are going through, my sister. It is well. Shana Tom Jones vaukure. Havana basa vanhu vanzwa nekuitwa kumuchazaka. Tichasangana. Malavu nemalike snake family. Tichasangana ikoko. Tichasangana zvaunoziva kuti taikuda wozesa next. I forgot you don't understand Sean. Oh, rest in peace, cool. Rest in peace. Snake family, bitterness family, let's go. We love you, hugs. Hey, Pastor man, wangwanda. No, ziya kuti taikuda. Nesu tinoziya waitida. Asi mwene weruva atora. Muridzi waro ruva atana. Asi mwene weruva atora. Muridzi waro ruva hanzi rest in peace sekuru comment section. Oreva saizvuzvuwa. Can you stop food?
Lero kwere. Make more wine for me. Thank you. Rest in peace sekuru gudu hande inayo. Comment section hande turi kuchema na matambosi. Pana la Queen of Peace na ngoni. Watako no. Pane mafanza ataira, pane mafanza Queen of Peace, pane mafanza atangoni. Turi kufamba takadaro neBitterness family. Turi kusapota makazi